pane mashoko anobuda tagwana Minister of Finance Mthuli Ncube vataura vachiti aiwa economic growth ichareducer down very down to 2%, but mashoko anotaura vanomataura nyika yakatarisana nescandal yana Wikino Chivhayo yemamillions aiwa nekulutwa kwemaresources. Sambena mashoko ataura ndobva subscribe like out on the bell icon. Tipina mune handa vanyora vachiti Zimbabwe's economy is facing significant challenges as the country's growth rate is expected to slow down to 2% in 2024 due to the severe drought that has affected the agricultural sector. Finance Minister Mthuli Ncube confirmed this during his 2024 mid-term budget review in Parliament on Thursday. The drought is more severe than initially expected, and agriculture will shrink by 21% this year. This decline in agricultural production will have a ripple effect on the entire economy, leading to food insecurity and water availability issues. Nomashika vari kuti achiti aiwa muchatosangana nezvinhu zvakadooma pane zvamusangana nazvo. Host unoti vari kumenshana the issue water availability, food insecurity, vachiti aiwa nekuda kwethis drought tichafesa zvinhu zvakadai so, but tinoona kuti yes we can consider this drought, but tinoona kuti nyika dzakaita sana Rwanda nana America vari kuita madonations vachi supply mabillions nemamillions kunyika yeZimbabwe, but at the same time tikuona the Minister of Finance anotaura mashoko ekuti aiwa the economic growth ichareducer down to 2%. Ameno votidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko avo. Pene comment section medu saka no subscribe kulike chinotina on the bell icon.